izvezvi zvindiri kupika jeri nenyaya yekoi wemutoriro. Dai usipo wemutoriro handifungi kuti dai ndiri kupika jeri. Well, I would like to recite to you my poem entitled Drugs and Substance Abuse. Drugs are scientifically modified substances that when taken into our bodies, they automatically change our state of being to abnormal. Their laboratory names are cannabis, deliriums, depressants, hallucinogens, and stimulants. These drugs should be taken as prescribed by a medical practitioner to avoid abuse and addiction. Ndifunga mangonzwa mukoma vachitaura poem yavo. Saka panguva ino tiri muchirongwa chedu ichocho Home Away from Home. Regai tinzwe kuti mukoma vane denho reruzivo rwakadai so chii chakaita kuti vapinde mukati mejero. Mukoma tinokuchingamidzai. Tanzwa muchitaura chirungu. Munoita kuchisvisvina. Cannabis mamwe acho ndatadza kumatedzera panguva ino mukoma mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti imhosva ipiko yakaitika kuti mugopinda mukati mejeri. Kurova vanhu munhu zvakanyanyisa akakuwara zvekutombonzi ambofa akazomukira ke kuchipatara. Alright. Akarova munhu zvakanyanyisa ndimi here kana kuti? Ndini ndakarova munhu ndiri kwaMutare uku muna 2020 nenyaya yekudhakwa ndisingambozivi zvandaita nenyaya yeguka. Saka ndakabva ndaona kuti regai nditozvekufamba ndichinyora sezvo ndiri mukati memajeri. Alright, tatasvika hedu mukunyora mene tinoda kunyatsonzwisisa apa kuti mutijekesere nemunhu wamakarova imimi manga manetsana here kana kuti? Chinoitika ndechekuti drug redu rataishandisa rinonzi guka chinoita kunge chinhu chakanaka, asi zvinoitika paunozoita zvinhu zvacho unenge usingazivi kuti uri kuite. Ndakatozongoshamisika ndatokombwa nemapurisa vachitoti wangoshinetsa apo ndatosungwa dzekumashure nedzekumakumbo ndiri mumota. Ndokupepuka kwandakaita zvekuti munhu ndakamurwa sei kana kuti vanhu ndakarwa navo sei handina zvandaitongoziva. Saka mataura nyaya yemutoriro iyi. Mutoriro yenyu maiwana kupi? Maifambisa sekuti muwane madrugs enyu aya? Pakutanga unenge uchimbotokarwa zviraundi zvedu zvechikomana zviya kuti wadaiwo wotora chifoni wonotengesa ukamboito kanenge kapiece job wononga zvimaturuzi zviya zvepapiece job paya wonotengesa futi. Hakuzodzamara manje nemutoriro hauzodi kushanda nokuti iwo unopedza simba nokuti chikafu unonga usingadyi, saka simba unonga usina. Kuti uzode kushanda futi unonga waya too late. Saka unonga kutodzimara kuti uda kuita zvekunge kiti kana zvekunge imbwa yemusango yaya kugeza uchagezi. Saka tata kutoita zvekutobira vanhu. Saka chakatanga umbavha? Chakatanga umbavha kuzoya zvekuzopondana nevanhu izvi zvava zvekutoti madrugs anga akutotivhiringiza. Asi chinotonyanyotanga kutoti ube nekuti madrugs aya chaanonyanyounza kwatiri unyope. Ndo ipapo haudyi hausimbi nemutoriro. Mukaona munhu anonzi ane dumba anorova mutoriro ameno pamwe anonga ainewo mutoriro usiri wedu watinoziva. Watinoziva uyo haudyi ende haushandi. Saka obviously usingadyi usingashandi asi ukamuka mangwana kuseni unonga une bhabharazi. Bhabharazi racho rinorwadza kudarika redoro, kudarika rechero chii zvacho chamukafungidzira remutoriro. Bhabharazi unonga uchitodedera uchitopenga. Pamunova muchinzwa paipa mageto idzi achiti ndiri mupara vanonga vasingatonzwisisi. Wobva wazonotora ukanotora kagremu kaya ukapisa ukarova wobva wazwa kuti aiwa zvinhu zvese zvona zvaraiti. Unonga wakuona nyenyedzi, wakuona zvinhu zvakangonaka chete ndozvaunonga wakungoona uchingofunga. Saka chatinova chingotikuwadza ipapo maimagination. Tochingorarama life yekuimagina chete kuti zvinhu zvakanaka izvo zvisina kunaka. Saka imi munhu kagremu kamataura kanotengwa makatenga mari?
kagiremu kanonga kangoitonge nzwara unokatenga $3 kwakachipa kwacho $3. Saka kuti unyatsosvika kuti utange kunzwa unge uri mundege zvamuri kutaura zvekuti imagination unonge warova rakawanda sei? Giremu iroro unobudana naro. Unobudana naro? Unobudana naro giremu iroro. Unozongoramboro because madrugs anoiti ane yatakazodzidza kuti unozoita inonzi addiction. Saka addiction ndo inonge yakungokutuma kuti ramba uchirowa apo nematinatiri mumakona medu matoti mumabhesi memadrugs meme muna muchinakidza kamazispeaker achirira vasikana vachipinda vachidii vogara apapo tobva taona kuti aiwa tiri kuLondon totakurira machiLondon. Saka unonga uchingoramba uchingofuridza paipai ukafuridza ndipe shoti ndipe hiti worowa paipai voti bavava iyo ndarowa saka unonga uchingoramba uchirowa asi unonga wakatodhakwa kudhara. Unenge wakadhakwa. Tichidzoka hedu kumhosva yakaparika. Saka imi mati makaita zvokuudzwa munhu ainzi mamaita zvokumurova sei muchizotaurirwa? Nyaya yanga iripo yanga itori nyaya isina nebasa rese. Nyaya yanga iri nyaya yenyama. Munhu ndakamutuma kuti anditengere tsuro. Anditengera tsuro dzangu dziri 2 tsuro dziya ndibva ndamuti unosara uchidzigadzira inini ndine kwandinoda kumboenda. Pakuzodzoka ndakazodzoka paipai pasina tsuro dziya. Munhu achadi kundipa tsuro dziya. Saka nekutemba kuti angachiona kuti ndakadhakwa. Hana kuziva kuti zvinokwadza ndandinazvo. Ndopandakatanga kurowa munhu paya. Pandamubudisira zimwe zichimbo ndandinaro. Ndamurowa akakwara. Ndazomujunga kumashure uku pakazobva aggravated zvokuti akatozotsemuka kumagaro. Makamujunga nechi? Nezimupini irori randandinaro. Kumashure kumagadziko kwake? Ndichimujunga zvekutobata zvauchitoita ngori kudzura akaboka musoro ukatsemuka. Apa pamaimurowa maiva pai? Pasina vanhu? Papari muyadhi. Pamba pangu pandaigara ndandisina maloja ndairenda full house nemudzimai wangu. Saka most of the times mudzimai ndiye aitoita basa because anoita carpentry pamba. Saka inini nguva yangu zhinji takangoremarawo nekuenda kuSouth Africa kuBotswana. Saka ndiri kunoku ndichiita carpentry pandazopinda mumutoriro manje zvekuti ndizogarira mapuranga ndizowana nguva yekuita patient yekuti ndozomirira patengwawo tumasituru patengwa mubhedha patengwawo it was too late. Ndakuona kuti aiwa rega ndipinzewo mumaraundi mune mamwe magetows angu. Makuita zvekuba? Takutanga kuita zvekunhonga zvinhu zvevanhu kudaiwo tombodzipawo vamwe mulocation muya. Pamwe ndo paunongonyeperawo kunge munhu akuitira chaakuitira une chinangwa choda kungomutorera zvinhu zvake. Tichirowa mutoriro kudzamara watomutoriro pamba mudzimai akutongoti ako imi hamusi kuona kuti maakupenga here kuzodaro manje kupenga. Kwanditi ndopenga inini ndotonetsana nemudzimai futi paya zvokuti kutozosungwa kuti akasungwa tisiri mumabhokisa akati kwesere. Hamuchiri kugara mese? Taigara hedu tese but ndakazoti ndasoba manje ndamukati ndakunatsorangarira ndakunatsonoti nezvandaita mudzimai akamboshingirirawo zvishuwa kuuya kunondiona ndiri mukati for the past 3 years dzanga chiuya. Asi pandazobvawo kwaMutare ndakuuya kuno kuHarare ndazombobvira akauya. Tiri pamudzimai ipapo mati mimi guka iri rinokupedza simba. Saka mukati memba yenyu bota ranga richiri kunyatsoita here? Mamuchiri kuda mudzimai here kana kuti? Hakuna zvese izvozvo. Guka iri rinonzi guka iri kune vasingarizivi ngavasafa vakafungidzira kuti chinhu chakanaka. Kana muchinzwa chinzi Satani akaburukira pachinhu chinonzi guka. Uchichitanga paunotanga kuchirova. Ndakatanga kuchirovera hangu paBotswana. Unofunga kuti chinhu chakanaka ende unowana simba ndochinhu chinokupa simba zvokuti chero unonga uchitoda anonzi mamonya ndo unonga uchinzwa kunge uri kuda kurova asi simba iri ringori mupfungwa. Iwewo simba unonga usina unowana kupi simba usina kumbotya.
hakuna simba rinova riripo nekusarara. Saka chaunenge uchingoita kugadzira ruzha nekuvhiringidza vanhu mumaraini, noise, ruvengo hakushandiswa naSatani. Ese mabasa erima akaburukira paguka. Zvese zvana mbanje, zvana musombodhiya, ese vana mbanje, vana musombodhiya, vana cocaine avava vanozoita nani nekuti vana cocaine vanodhura. Manje guka iri kagiremu yacho kadiki diki $3, asi $3 iro toona kukarova $7 tikadhakwa zvekutongeita torova kana $20. Saka ufu ichi ukazorova $10 manje hawesi. Bonde, kushanda, kudya, good communication hakusina nevamwe. Saka tikuti kumba uku hakwakusina chakanaka. Ndakatozozviona mudzimai akunditemera masamari akuti ndozvamaita kama kuita bhuru renyika izvizvi, vasikana venyu ndovakukwaya vachinetsa kumba uku. Apo vasikana vacho hapana kana zvavaimboitwa. Inyaya yekungonzi anenge achingonzi maempress mumadrug base medu maya tatoti tumabhesi tuya chingonzi maempress wombopisigwawo nemusikana. Kupi hapana zviriko, kuda kungotedzera vana Kateo nana Pablo Escobar vatoona mumaTV vaya vachiita zvavo, ndovatova tichida kungoti tizame kungotedzera. Asi chiripo chaicho chekuti chinotivaka kana kuti hakuna. Chizosvika hedu pamutongo wenyu mapinda mukoti muchinzwa nyaya iyi, makatongwa makore akawanda sei, uye mhosva yenyu chaiyo yamainyatsobatwa nayo? Ndakabatwa nemhosva dzadziri mbiri. Ndakabatwa nekukidnepa munhu, because munhu ndakamubvisa kumba kwake ndikauya naye kwangu. Ndamukidnepa kudaro ndibva ndabatwa nekumukwadza iyoyo nekuzomutorera zvinhu zvake futi, because akanga atorerwa zvinhu. Ini ndanga ndichizosungwa, ndakasungwa nemanext door afona kupolisi kuti pane munhu ari kuti, because ndaimutomuruva ndichimbozororera, ndikambomuruva ndombomugadzika pamubhedha wemuriwo uya ndombomuona mudzanga achigomera ari ipapapo, chitaura kuti this is the return of Kandyoga, ndoda kutokuuraya. Kandyoga ndiani anonzi Kandyoga? Kupiko zvimazita zvataingozvipo zvokungozviti inini ndotonzi Great Kandyoga, ndiri Lucifer chaiye nenyaya yemadrugs. Naizvozvi ndiri kutonyara kutotaura, ndofunga mukanatsoona kuti ndiri kutozvinyara kutoti izvo zvacho kuda kuzama kuti nditaure zvazvaita, but handitonasoona kuti kwangu kutori kupenga. Kwangu tori kupenga, kwangu tori. Saka makapiwa makore akawanda sei? Ndakatongwa 18 years ndikabvisigwa 3 ndikadzika ne15. Nezvinezvi ndiri kumhanya 10. Muri kumhanya 10? Ndiri kusevha 10. Saka pa 10 ndarova 3.7 ndasara ne 6.5. Alright. Saka musati maGreat Kandyoga wamuri kutaura mukukura kwenyu muchiri mudiki, mararamiro amaita nevabereki vaiva upenyu hwanga wakaita sei? Inini ndakaberekerwa kwaMutare, Wonde Valley. Baba vangu vachinzi Denford Killer Mandowata, anga ari musoja. Amai vangu vachinzi Eunice Ndatadzei Chavakaira, vanga vari teacher vari kwaMutoko. Vachizonondibereka ndakaberekwa paDangamvura Clinic kwaMutare. Amai vangu vakabva vatanga kurwara nechichedu chakapedza vabereki kuma90s. Mai vangu varwara kudaro vanga vatori nekamunin'ina kangu kacheche kachibva kashayika. Baba vangu neuvhicious wavaive vari ndakuzonatsounzwawo nekuonawo pandandiri pwere ipapo, because anga ari musoja. Munoziva kudhara kumasoja vachibva kuhondo, apa anga ari warrant officer WO1. Zita rake rehondo vamwe vaingoritaura ainzi Matamisa Mabhunu wekwaMutare uko. Matamisa Mabhunu anga ari violent, anga asina hama. Vakadzi 6 vanga ainavo, anga asina 1 waakarora. Aingonokidnepa, oweisa pamba,
ototanga kutogara nemunhu azoita mimba ndopaizoenda naye kupi kuvabereki vake ovaudza kuti musatsvaga mwana ndini naye osiya magrosari ndochaiita chete nemapfuma aya. Saka zvadaro mai varwara, mai guru wangu first born emba mamai ndo yakati ndo yakakwanisa kuuya kwaMutare. Dzimwe dzese hama dzekwana mai vaitya vozvaizikanzi kuenda kwaMutare uko haudzoki nakila. Vauya kuya mai guru ndobva vakumbira kuti andokumbirachi ndinorapisa mwana achi urwere hwanyanyomutsimbirira. Ndokubva kwatakaita kwaMutare tichinoenda kwaMutoko urwere ukaramba wakatsikirira. Amai vangu vachibva vashaika amai vakazoshaika ipapo ndandaa grade 2 vachishaika ndiri pakati pekuvachema ndaitoenda kuchikoro kunonyora matest egrade 2. Chipedza kunyora matest ndichibva ndazeto number 1,888 zvokuti ndakabhuyikana kuti atoita number 1,888 kudaro but tatirwa diki. Vandazonzi namukoma wekubulawayo anova first born yamai guru wangu mwana uyu ari bright regai ndimutore ndinomudzidzisa kupi kubulawayo. Ndo pandakaenda kubulawayo vananotenga kuita grade 3 up to grade 7 mapisa primary. Ndandiri headboy ipapo, vanomuziva Victor anga ari headboy pamapisa primary Msizinda. Ndiri headboy paya handina kuzokwanisa kutora maexam nekuti kwaMutoko kwangu ane challenge yekudhonzerana manje kunzi mwana uyu arikunyanyogona nekuti handambobvira ndakaita number 4. Vanondiziva vanopupura. Ini ndaingotora manumber 2 number 3. Number 1 yainetsa nekuti ndaifeila kuNdebele ndandakabva kumashona. Saka Ndebele ndo yaizondidyira mamwe mamarks. Saka ndaingotambira panumber 2 number 3 ndo zvakaita kuti ndizoitawo headboy nenyaya yekuitawo masports. Ndaitamba masports ese pachikoro. Ndaitamba soka, volleyball, rugby, hockey nequiz. Ndandiri quiz master paprimary ipapo. Sekuru vandichemera kwaMutoko akazi waimbomunza uko anomamudzidzisawo primary atirerutsirani. Ndiye hanzvadzi yamai tirerutsirani zvindimbomudzidzisawo sekondari. Ndokutanga kwakaita geye nawo. Ini handina chandaizivawo. Ndichibva ndabviswa kubulawayo kuya ndaenda kwaMutoko ndiri kuenda papi? Ndiri kuenda muextended family. Unoziva gore renzara 22 iya. Sekuru vangu vane mukadzi wechitatu. Mukadzi wechitatu uyu ane vana vake 4 already. Saka ndofunga mukapatarisa ipapo kuti pakatori trick apo kuti munhu ane mukadzi wechi3 apo mukadzi wacho ane vana vake 4. Saka automatically sekuru vangu vakatocolonizwa brain. Tinogara pamba paya sekuru havasi kugara pamba vaidzidzisa kunonzi kwaNyamukowo ndokwavaidzidzisa vari ticha. Sekuru vangu vari ticha kwaNyamukowo kuya pamba paya nzara ikati yatanga kupisa. Twese twandakauya nato twakapera kare kubva kubulawayo because ndandauya ndine machangani bhegi angu ukubulawayo kwangu uri kuimba yechirungu kwandakadzidza kwana mai guru wangu because hataitomboenda kumahotera kuna Vic Falls tichitombokwizwa ndege tichidi uku ndazoenda kwaMutoko manje uku zvava zvachinja. Zvinhu zvese zvakapera zvandandauya nazvo kubva kuBuruwe urungu hausipo manje. Takutanga kutonzi kamani mumaricho. Maricho yaimbozikanwa nani. Handina zvandaiziva zvemaricho zvanga zvabuda kudhara zvichi zvekumusha mandiri. Takutanga kusafa paya kusafa. Dzamara ndazotorana navamwe sekuru wangu first born yasekuru wangu yayo inonzi Tinashe Mazarura. Ndo zita anosenzesa Tinashe Mazarura. Vatora Tinashe Mazarura kana kuti chavhakaira. Kati sekuru tofanira zara pano. Ava vari kuchengeta mbuya vari kuchengeta vana vavo. Isusu panapa pakashata. Ngatitopindai muzviraunzi mutiti titsvage mabasa. Ndopatakawana basa kunonzi kwaLoti kwaMutoko kuya. Patakutotanga kutoita zvekutofudza mombe paya. Takutofudza mombe tiri kwaLoti kuya. But ini shungu dzangu ndiri kuda kuti ndiite zvechikoro but avo vari kuti ukatanga wambofudza mombe ndokuti uzoti tizokuendesa kuchikoro. Apo ndikufudza mombe ndobva ndati mugadheni makusenzei ndomukira mugadheni ndoti kumombe ndikaona kuti akana basa racho riri kuwandisa regai nditi ndimbosiyana nazvo. Ndokusiyana nazvo kwandakaita paya ndichibva ndati ndadzokera kumusha. Ndichidzokera kumusha kuya ndikaona kwatowese hatichatodiwa kuya. Ndobva ndakabva kuya kumusha
pandatorwa navamwe sekuru vandambopinda mumarondera ndatanga kumbosenza mumarondera pane imwewo plus plot like ndachigara pamusha paya saka semunhu wekuti zvinhu zvekumusha ndakazvibvawo ndiri mudiki ndazotidzoka ndati kure manje zvakunetsa kuti ndidi ndiadopte that environment ndikati kuno kumusha kusikuita pandanetsana nevamwewo sekuru vangu vanga vari muno muharare vanditaiwa uya ndakakuwanira basa pandawanikwa basa mumatapi umu pane imwe takshop yanzi pageorge pandatanga kutengesa mutakshop muya mutakshop imomo wanga usingarari zvaitika imomomo apo yaizara yaishura takshop iya kutanga kuudzwa navanhu aiwo unogona kungofa takshop inochekereswa vanhu nezvandari kuona zvia zvekusarara ndikaona kuti too late saka apa ndochidii manje ndikaona kuti aiwa option hapana chirega ndichipinda muvanhu pandapinda muvanhu ndopandakapinda mumbare manje ndakuti ndikabva kwasekuru wangu ndonyepa ichiti andimbonotsvaka mapisweki ndakupinda mumbare mumazupori ekuyamwe ndakutoona vamwe vari kudii vari kubvudhira vanhu zvinhu paipa takutotanga kutobira vanhu chimbabva chatotanga kuzodaiwo ndazodzingiriswa muharare muya nenyaya yechimbabva iyi ndikati regai ndiende kupi kuchikorokoza ndo kunoenda kuchikorokoza kugweru tanga kuda kukorokoza kukorokoza kwekwa kuri kuramba zveusimbe zviya zvazviri kundibata ndikafunga life yandairarama iya ndiri kuguruweyo ndofunga madreams angu ekuti hei inini ndaingonyorota I wanted to be a pilot ko zvichaita kupi ndichamboita sei ndakuona kuti zvekutsara vanhu havisi kubuda zvichikorokoza zvacho havisi kubuda ndodii rega ndimboita zvekuita chicross border ndatanga kuda mbonosenza mubotswana mubotswana macho ndakanosenza emuramakwevanu mumapurazi emuramakweva ndakangonosenza 3 weeks pandabatwa muya pandadhipotwa saka todii manje pandadzoka kuzimbabwe ndadzoka muzimbabwe pandadzoka mugweru muya ndatotanga chibhinya ndakutorova vanhu nemabhemba ndakuda kuenda kuchikorokoza kuya ndokune mari ka saka polisi iri kure ndakutoti advantage kuchikorokoza kuya tikaenda kuya tonotemana nevanhu ukazonzi mari yabuda kwakati toenda kuya tonotemana nevanhu tichivatorera matombo avo tichingodaro tichingodaiwo wombosungwa ikoko udaiwo wombopinda muhwahwa muya chimbabva chaicha chichibva chakura hachina kubuda mandiri kudzamara ndazotiza kugweru kuya ndabuda manje mumajeri nekukura kuya ndaona kuti mhuri manje haichaitiba izvi kuti ndicharamba musati maendera mberi papo ndichati ndichakubatai kuti ndisakangana mubvunzo wangu pati maikatanga kurowa nemabhemba makamborowa munhu nebhemba here pamaita zvekurowa mabhemba pai makuenda kuchikorokoza kana kuti kwete munhu chete vanhu nemabhemba vanhu mabhemba izvezvizvi tototenda hurumende yedu iyi yakutoita mastiff measures kudhara kwakusina kuti hanzi munhu anonzi attempted murder kuti abvisa munhu ruoko yanga ingori yainzi grievous body harm GBH saka attempted murder ndo yakutyisa ndo yapakutakurwa majeri hapana akambofa here ipapo anacho amakabhemba kuti maingorowa pasingaurayi hatisingaurayi aiwa taingokwadzanawo zvekungoti munhu umutorere zvinhu zvake saka kuripota manje hatiripoterani nekuti tova tiri zvekuma 85 kilometers deep mumabushes apo zvatova tichiita zvacho illegal mining vamwe vacho vatova tinawo ikoko futi anonge atori ma100%. Saka mumwe anozongosvikawo pakutongoremara ari ikoko kuti azonoripota auripotegwa zatoripotegwa dziya dziya ndo zataimbotizawo tombopinda mutauni ozobatwawo vazonobhadhariswawo mafaini kana kumboendawo mukati. Alright, tinotenda tichingotangira pamazonge mapedzera ndakumisai kuti tizosvika kuti chakazokutumai kuti mutange zvemadrugs ndepapi? Madrugs umu mese muchiita zvese zvechikorokoza izvi madrugs andaiti andairowa hangu ndandisina kunyanya maona kushata because ndairowa hangu mbanje nedoro, asi pandakazonge ndauya kwaMutare ndichibva kuBotswana izvo zvekuti ukashayawo zivo inyaya yedzidzo ndo yakaita shoma nokuti izvizvi ndo mandiri kuti ndiri kutodzidza muno.
kunze uku ndakanyoperera grade 7 chirungu chese chamuri kunzwa ichi chachekutodzidzira muno ndopanda kuda kutonyorawo form 4 zvekuti ndikakawanawo hama dzinoitawo chido sekundigadzirirawo chitupa ndokuti nditonyorawo ndiri kuBotswana uku ndopandachinotsvaga mbanje ndakaishayiwa ndopandakanosangana neimwe yanzi Purple Skunk chibva yandidhurira patanzi Crestomath andati Crestomath zita ndo randakafarira ndinotonge chinhu chakanaka ndikati zita rakanaka iri Crestomath daiobva ndapuwa ndikuona kanhu kacho kari kubuda mukanenge kagirazi kapepa kacho kakanatso displayiwa ndikati chinhu chakanakisa ndatora bvadarowa paipai vandafuridza ndaudzwa ndakutokachidzwa but kubva ipapo ndakatanga kunzwa energy zvokuti musiwo chero hope hazina kuuya takatenderera mutaundi zvichinatsofara saka kunobva kwandakaita kuBotswana ndichizonodzoka kunoku ndada kutoti handina chimwe chandinoda kunze kweChrist. Musina chitupa kuBotswana maienda sei? kuBotswana manje maendera yataiita it's like muBulawayo ukabva muBulawayo ukapinda paFrancistown paipai bhodha rese riya yaiwaya yakawaya yakadambuka saka kungopinda muwaya muya ininiwo nekala yangu ndandiri bright ndivele ndaigona dress code yeuko kundo yavanoyanyoda chinonyanyotisungisa tiri muforeign land inyaya yedress code unongoida kurowa matagini machiya ukava madi uko asi ukarowa masafari suits maside pockets aya uvha waregedzwa kuvhunduka unogona kutoenda kusvika kokupedzisira unosvika kuWhite City uko Cameroon zvitoita zvese zvaunoda shuwa panga pakaoma mazotanga kurowa mutoriro uya mavanzwa sei? ndazotanga kurowa mutoriro uya zvekuti ndine mhuri ndoda kuchengetwa hakusina inini wacho ndinda mhuri nekuti ndinda kutoda kutochengetwa nekuti zvese zvandaita zvaabnormal. Apa mudzimai mamatorore kana mamusati marora? Mudzimai ndandatorora ndichitogara naye. Saka yaitoziva kuti baba vanorova havo guka iwo? Guka gumba harizikamwe, gumba chinozikamwe mbanje ndodzandorovera. Guka ronaka makawanda uko muchipisirana. Kuine rusha rwakawanda ndoparinonasonaka. Hazvokurova wakazvivharira pakona harina zoita. Saka mudzimai waingoti baba vanodhakwa nembanje. Akazozviziva apa paparika mhosva. Nebhurongo vakazonzwa ndakureurura. Ndakuvaudzawo ndamukati kuti sori mudzimai ndakashaisha. Panga pakanoti chi? Panga pakashata. Panga pari. Angari mahwani murambi. Ndo language yenyu kai? Kwete kuti mbichana. Kwete kuti mbichana. Pakatoshata. Pakatoshata. Alright, mukoma tanzwa kuti makapiwa mutongo wenyu izvi mamukati mejeri. Tanzwa kuti mukati mejeri muno mwana gogo nana sekuru vane maprograms avari kukuitisaiwo rehab akasiyana siyana. Saka imimi ndeipi program yamakada kuita kuti musangoswere makagara pazuva muchingotaura nyaya chete ndezvipi zvamakada kuita? Ipapo regai shuwa nditaure ndichiti ndinotenda zvishuwa ndotanga kutenda kuna ivo vasiriwo ngavaiti vachihovhu ivo komishina weZPS vari kutitendera maprograms akawandisa chose ari kuuya mukati merino jeri especially chikurubi maximum. Ini ndichitobva kwaMutare ndaitovhunduka ndichiti kuchikurubi ikokoko ndakuzi takuenda kujeri revakomana kwakanaka here chibva tanouya pachikurubi maximum prison panapa. Pane maprograms akawandisa anoitwa kubudikidza namedhemu vanonzi medhemu chawasarira ofisa muda wose ndoverehab vanotry by their best kusosa madonors mawell wishers vanouya vaine mahambers macourses tiri kuita macourse pano education theological courses tobva tati soccer maactivities kune soccer kune chess kune volleyball kune maquiz kune mavarious projects anoitwa imo muno mujeri kubva kwazoti kune vamwe vari kutogadzira nemabrooms kuti vazoenda kunoita panze. Asi ndiri seni inini hangu pachezvo hangu personally ndiri kuita mechanics neO level ndo iri kundidzosera kumashure. Nyaya yechitupa ndo iri kundidzosera kumashure nekuti dai ndandine chitupa ndaizoti gore ndonyora O level ndanyora O level yangu ndoendera mberi nemechanics
nekuti apa ndiri kuita mechanics yangu ne-O level nekunyorawo mapoems netuma-short stories. Ndo zvandiri kuita munomu tichitungamirirwa nababa vedu ivo vanoitwa chief superintendent vamachingauta. Aiwa, tinovatenda rudo rwavainarwo kuvana vavo, kumhuri yavo isiri pano. Though we are away from home, but we feel honored and we feel not to be rejected by the society. Hatisi kurakidza sevanhu vakapara mhosva, nekuti tiri kupiwa mukana wekuti tigarewo padhuze nemi, titaurewo zvichemo zvedu kuvanhu veruzhinji. Nhasi chaiwo patouya maloya mumasections umu achitora zvichemo zvevanhu, and panapa officer in charge wedu panapa maximum vanomeka sure kuti zvese zvangouya zvichinzi zviri kuitika vanoita follow up, vouya futi vototudza feedback. Vanangu, zvinhu zvafamba ndezvizvi, zvinhu zvamakatumira zvichemo zvenyu izvi vanonatsozvigadzira zviri clear and transparent, zvekuti aiwa sure mutitendero verehab, vakuru verehab yose zvayo rehab correctional service yose neiyo mari formation ari kuitika muZimbabwe. Sure tinokutendai mozotitenderawo nababa vedu. Sure baba vedu vadambudzo tikuiona tariro tinayo, tinotenda zvavari kutiitira isu tiri mumajeri. Though we are in captive, but remorse we feel. We really regret what we did. We know that we did wrong to the communities, but we kindly ask for forgiveness to you, all of you Zimbabweans. Tinokumbirai ruregerero nekutadza kwatakaita. Mutiregererewo, tiri vana venyu, mutigamuchirewo patinouya. Musatisema aiwa kuno tiri kushanduka, shanduko iri kuuya mukati matiri. Shanduko yatiri kunzwa kunze ikoko iri kusvikawo nekwatiri ichishandurawo moyo yedu. Indiri pano ndisingachagoni zvekugara pasi kutaurawo nevanhu. Ndaingonzwa kutoti dai tarowa madhudhu edu, dai tarowa edu guka redu, tapinda mupara, tabaka sezvo madrugs chiri ndicho chinhu chataita kungofunga kuti ndo chikafu chedu. Alright, Mukoma. Tinotenda. Ndichada kuti mungotaura muchidimbu, mawana mutomboti mawana mukana wekutaurawo nemumwe ari kurova guka ari kunze, ndapi mashoko amungade kutaura kwaari kune munhu ari kutora zvinodhaka? Mashoko andingada kuudzawo kune vamwe vangu ari kunze uko vakateerera panguva ine ndeyekuti hama yangu, ungafunga kuti wakangwara kana kuti ungafunga kuti uri kugona, asi chandinokuudza ndechekuti ngwarira, uri kuchera guva rako wakatarisa. You are digging your own grave. Hauna kwaunoenda neguka, hauna kwaunoenda nemutoriro, unouraya enge unodzosera kumashure. Uchatengera zvinhu zvese zvaunazvo kuti uwane mutoriro. Ucharambwa nehama, ugoramba hama. Ucharamba vabereki, ucharamba nyika, ugoshora, ugozvituka, unosvika waparara nenyaya yeguka. Saka kana uchida kuti uzive kuti wakangwara, siyana neguka. Stay away with drugs, do away with those drugs and substances. Please, to you viewers and listeners out there, it's a warning to you. Please don't touch those things. And to you drug lords, you Escobars, please be warned for armed. Baba vari kuzviramba kunze uko, tiri kungonzwa vari kutaura kuti mungwarire, muchaperera mumajeri nenyaya yekutengesa zvinodhaka. Muri kutiuraya, izvezvi ndiri kupika jeri nenyaya yekoiwe mutoriro. Dai usipo iwe mutoriro, handifungi kuti dai ndiri kupika jeri remhosva isina kana maturo, isina kana mari mukati. Zvandaita zvishuwa zvisina kunaka, zvisina mari mukati, hazvina kumbondiisa mukati. Asi iwe guka, iwe mutoriro, uri muparadzi chose. Yezvezvo wandigadzika pano ndine misodzi mumatama, ndichifunga kuti naiwe ndichabateiko kunze uko. Hama ndina kana imwe chete iri kundirangarira, dziri kundisema nekuti vari kuti ndakatambisa nguva yangu. Mukana ndandinawo, I was so bright when I grew up, but then you took away all my career. Ukandiputira, ukandirakidza iwewe denga risipo. Iye zvino izvi nhasi ndiri muno mukati
ndakagara ndiri kudzidza, asi wakairasa nekuti wakandipa rimwe gumbo. Ndava kuona, ndava kuchenjera, ndava nezivo yekuziva chakanaka nechakaipa. Ndava kuziva kuti aiwa kunze kunoda kuti tigarisane nevamwe zvakanaka, tisabate zvinodhaka, tisatambe nezvinodhaka. Tikatamba nezvinodhaka, tikasauya kujeri tinofa, tikasafa tinopenga, tikasapenga tinoita marombe kana kuuraya vamwe. Ndo zvinhu zviri kukonzereswa nemaguka. Aiwa, tinotenda mukoma. Ndizive kuti apa mama kutodetemba here kana kuti zvanga zvakubva pakadzikadzika pemwoyo wenyu? Zviri kubva pakadzikadzika, detembo ndinayo, ndinoda kuti ndikupedzisire. Ndichakupai nguva diki nekuti nguva dzedu dzakupera kuti mungotaurawo zvamungadawo kubatsirwa nazvo muri mukati. Ndanzwa mumbotaura nyaya yechitupa, kuti mukudawo chitupa nezvimwewo zvamungadawo kubatsirwa nazvo muri mukati mejeri. Ndinotokumbirawo shuwa kuti ndiregererwe nokuti chandakatadza chaicho kuhama handina, kana hama yangu imwe chete yandakatadza mhuri yekwamandiwata yose. Ndina mukoma wangu wandongonzwa varipo hanzi pagovernment complex here muno muHarare, vanonzi Blessing Mandiwata. Is my brother, first born in our family. Is a C10, ndongonzwa hanzi mu-C10. Handina kana chandakambowatadzira mukoma wangu, handina kana chandakambotadzira hama dzangu dzose, asi handina kana imwe chete hama yangu iri kundirangari. Shuwa ndiregererewo, ndinoziva kuti ndakatambisa mukana mama makandipa, asi ndinokumbirawo mundipowo umwe mukana ndingorakizawo kuti zveshuwa ndinova munhu mutsva, ndinova munhu anogona kuzvimiririra, ndigokufadzai, ndigodadisawo kumashure kuno kwandinova ndabva, kuti aiwa kujeri kuno hatisi kuya kunourayiwa, tiri kuya kunodzidziswa. Rehab iri kutichengeta, rehab iri kutivhura pfungwa. Tiri pano paChikurubi Maximum Prison. Aiwa, tinokutendai mukoma nenguva yamatipa kuti tigone kutaura nemi. Ndofunga muri eZimbabwe mangozvinzwira pana mukoma handina chekuwedzeredza kana kubvisa, asi mukoma varongochema kuti hama dzangu, mukoma wangu, kana uri kuonawo ndiregererewo, uya undishanyirewo, hama dzangu yaiyo mundishanyirewo, mundionewo. Vane nhau yavatara vakati ndiri kudawo chitupa. Kunemi muri eZimbabwe vanoda kubasa kuti vaone chitupa kuti vagone kunyorawo form 4 yavo. Panguva ino ndichakusiyaiwo. Ndini wenyu Pelagia kwa Mupurwa.